Kazivai vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai zvakare kuchirongwa chedu chamazuva ose kunhai pastor. Nhasi tira kutarisa zvakare mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu, ende ndoda kudayira kuti mubvunzo iwoyu uri kuuya mushure mekunge tambodzidza zvimwe. It's like a follow up question sekutaura kwatogara tichita mazuva ose. Please, kana pane zvatinenge tadzidza muine imwe mibvunzo inenge yamuka pane zvatinenge tataura, musatya, sunungukai kubvunza zvakare. Kana tataura zvatinenge tataura zvisina kunyatsoti dyo, sunungukai zvakare kuti pastor apa ndenge ndisina kunyatsopanzwisisa. Saka ndoda kudayira kuti mubvunzo watira kutarisa panapa wakabvunzwa nemunhu akatarisa kana kuti akateerera zvidzidzo zvekumashure abva aita zvakare mubvunzo kubva pane zvatakataura, especially panyaya dzemarriage, divorce and remarriage. Saka mubvunzo uri kuti iyo, nhai pastor, kana ndakarambana nemudzimai wangu wekutanga ndoroora wechipiri ndisati ndava kuziva Mwari, ndinganzi ndiri muupombwe here? Okay? Ndodayira kuti abvunza mubvunzo wese kutaura kwandaita kuti anofanira kunge akanzwa zvidzidzo zvekumashure pakaisa bhaibheri pachena kuti number 1, Mwari haafariri kurambana. Number 2, kana wafunga zvokuramba umwe wako on the basis yekuti aita upombwe, then you have to decide to stay alone kusvika Jesu auya, or else go back to that person. Saka uyo abvunza mubvunzo kuti but inini pastor ndakatozviita ndisati ndatomboziva Mwari, ndisati ndagamuchira Jesu, ndaitongovawo munhu airarama asina Mwari muupenyu hwake, ndikarambana nemukadzi wangu wekutanga, ndikatoroora wechipiri ndisati ndagamuchira Jesu, ndokuzogamuchira Jesu Kristu, ndobva ndazonzwa zvidzidzo izvi. Saka pastor ndiri muupombwe here? Ndibatsire. Akatobva awedzera achiti ndibatsirewo pastor, ini ndoda kuenda kudenga nemhuri yangu nevana vangu. Now tichaverenga kuna Acts chapter 17 verse ya 30 ne31. Ndigoverenge verse 30. You know, truly these times of ignorance God overlooked, but now commands all men everywhere to repent. Ndo zvandodira Mwari. God does not hold us accountable over things that we did tisati taziva between what is good and what is bad. Zvimwe takatozviita mukusatoziva sincerely, tichitofunga kuti tiita zviri right, then later on chiedza chichizouya ndokuzonoti paipe ndanga ndakakanganisa. God is not going, kana chisingagoni kugadzirisika chinhu chacho, Mwari haati saka uri muchivi. Because Paul arotesa pachena kuti maimbonamata zvifananidzo muchifunga kuti mutonamata Mwari. Nguva idzodzo Mwari akaregera kudzirangarira, nguva dzekusaziva Mwari akarega kudzirangarira. These times of ignorance God overlooked. Saka zvatakaita out of ignorance, God does not count it on us as sin. Ndo zvakanakira Mwari. Mukaenda kuna 2 Peter chapter 2 verse 21, pane pfungwa iripo yandoda, just the first part of that verse. 2 Peter 2 verse 21. Inoti iyo, for it would have been better for them not to have known the way of righteousness than having known it to turn from the holy commandment delivered unto them. Peter arutoti it's better for someone asina kubvira amboziva chokwadi, aritorarama hake mukutadzana nekuti haana kuziva chokwadi, ari nane. Mwari akatomutarisana kuti uyu ari better pane anoziva oregedza kuita zvaari kuziva kuti zvinofanira kunge zvichiitwa kana kusaitwa. So there are some people who are living in ignorance. God actually count kuti vatori better pane vanhu vari muchiedza but vasiri kurarama zvechiedza. Saka abvunza mubvunzo uyu, ndoda kudayira kuti shungu dzainadzo dzekuda kuponesewa nemhuri dzauya nekuda kwokuti muchiedza, but hazvichagoni kuti titi tira kugadzisa nyaya iyi by making another wrong move, because 2 wrong moves cannot make a right. We look at the past and say this past cannot be corrected by making another wrong move. Hence ndo panopinda principle yekuti God overlooks. But kubva nhasi zvichienda mberi, chiregai kuti manje maakuda kuramba mukadzi uyu waminaye, mutanga futi zvimwe, maakurarama muchiedza, ndimi maakunzi zvitori nani dai vamusina kuziva, pane kuti maakuziva then moregedza kuita zvamunoziva kuti zvinofanira kuitwa. Saka munhu waMwari, prayerfully go ahead, stick with your current wife, pray that the devil does not come into your marriage, take care of your children, dzidzisa vana vako sezvinotaurwa nebhaibheri. Christ will come, he will take us all home. Ndodayira kuti zvajeka, Mwari atibatsire, Mwari atikomborere. Amen.